Kamsurima, kamsurida, jawabnya dalam anggaran proyeknya juga, anu bah jadi banyak juga, ada anggaran naiknya juga, anu bah jadi banyak juga, pot ini nawanya isu, kata untuk buanan ini nawemu, do nawanya dari mana? Jika kumbira wo proyeknya juga, terukur itu. Dia terasa daftar orang masuk. Ini proyeknya juga. Ini proyek. Dinopika berbeda. Dinopika berbeda. Zote zanisia tahu. Zote zanisia tahu. Icho watu berbeda mari na mambo wangu. Icho wali berbeda mari na mambo wangu. Marabe mbatsiro. Marabe mbatsiro. Isero kupasi. Lakini mic nyako juga funzero kwa rushi. Dia terasa daftar orang masuk. Ini mic nyako juga. Ini mic nyako juga. Dinopika berbeda. Dinopika berbeda. Zote zanisia tahu. Zote zanisia tahu. Icho watu berbeda mari na mambo wangu. Icho watu berbeda mari na mambo wangu. Marabe mbatsiro. Marabe mbatsiro. Isero kupasi. Kumbira proyek nyako juga. Sana ngure dari kuchikin mama karabas terasa ngo mangarira mic nyako juga. Pamusoro imfuba. Pamusoro idari. Musi wa 1 January. Ndakanga ndisiri pamusha ndakafonerwa nevana naadzimai. Tipamba baba pari kufenzwa pari kucherwa makomba namaiki. Ari kukomberedza musha wangu. Ari kuti pamusha pake. Kana ndichinge ndauya inini ndinofanira kubvisa dzimba dziri ipapo with immediate effect. Musi uyo ndakabva ndauya kuno ndakasiya zvinhu zvandaita kuti ngandinomangara naye. Mike Nyakudya munin'ina wangu, mwana wababa mkuru. Baba wake na baba wangu vese vakashaika mumusha medu tasarana namukoma. Munda waanoti ndewake Mike, munda weinheritance, munda wasekuru vedu tese tiri pamwe chete. Munda iwoyo semaziro andinoita inini wakagonewana nababa mugore kana ndisingakanganisi 2010. Ana baba vachiti ngatigova neminda iyi, vakasara vaviri, baba wamaiki vashaika, koma nemunin'ina handi tinoparadza minda. Tikasiya minda yakadai vana vanosara vachibaya. Ana baba vakaita sokudaro vakadaidza mukoma mukuru Abel, yaone zvataita. 2000 and that's 2010 tati gare 2014-15 around munda wakapuwa amai vaMike Nyakudya isiri nhaka yababa wavo, asi vapiwa munda nana baba vedu vaviri vasara vanga vari muramu wavo ava amai vangu vari pedyo ava. Vakapuwa munda unokwanisa kuti 1 acre nana baba vachinzi havana munda wered soil wekurima. Saka takuvapa 1 acre iyi kuti kana mvura ikawanda vanowana pokukohwa, kana mvura ikashomeka vanowana pokukohwa zvekare riri red soil. Ndo chikonzero chakapirwa amai vangu munda iwoyo nababa 2010. 2014 munda iwoyo wakatengeserwa murume anonzi Perfect wese ukabva wapera. Ana baba pavakagova minda inini vakandipa chikomo chakachisingarimwe chine miti. Vakati chikomo ichi mwanangu takupa isu ana baba vako. Chikonzero chatakupira chikomo ichi ndiwo wakabvisa mombe yakabayiwa parufu rwambuya. Isu ana baba vako takati tisina chinhu. Dai tanga tisina kubvisa mombe iyi, usina kutipa mombe iwewe, tainyarira pai mwanangu. Saka takupa chikomo ichi serutendo rwataita isusu ana baba. Ndikatopindura ana baba ndikati ana baba mandipa zvenyu, asi ndoda kuti ndikutsanangurire kuti chikomo chamandipa ichi hongu takabayira ambuya mombe, asi mombe ndakazoidzoserwa namukoma. Dzimwe nguva munogona kutenda mukoma musingatendei ini. Zvikanzi kwete iwe tinokutendera kuti usina kubvisa mombe yako tainyarira pai amai vedu vachipuwa makabichi ekudya. Chikomo ichocho chakanangana ne1 acre yakapuwa amai vangu ava kuti varime. Amai vangu ava vabva vatengesa chikomo chiya vakaparadza mari iyoyo vaine munin'ina waMike anonzi Guide. Mike anga asimo munyaya yacho iyoyo.
ana baba vakanga vari vapenyu. Ana baba zvino vazofa, Mike naGaidi vakauya vachitaura kuti kuchikomo kuye kwakanangana nepamunda wandakapuhwana nababa ndepano, asi pavo pakapatotengeswa. Ndikazoona kuti ana Mike havana even a portion of red soil yavainayo. Vari kuda kutora munda wangu wandakachengeta wandakapuhwana nababa kuti uchiva wavo nechikonzero chekuti wakanangana nechikomo. Gore rakapera Mike akauya nenyaya yemudare rino, ikapinda mudare ikataurwa namambo, vakasiya chigaro chino china mambo vatinavo. Nyaya iyo yakatsekodzerwa zvishoma, naenda kubuda zvakanaka. Ndikakumbira dare kuti dare ndiri kukumbira kuti vakuru vemusha vavepo tikurukure nyaya. Chikumbiro changu hachina kugamuchirwa. Pakava nejudgment iri in favor of Mike panguva iyoyo. Ndikataurawo vakoma vari mumusha zvaitika mudare nezvabuda. Vakoma vakati zvakanaka, ndikaiti gomirira kuti Mike achati kudii, achatora danho ripi. Saka Mike danho raazotora iri ndiro ndakumbira zvakare dare rino kuti rindibatsire maringe nemunda wandakapuhwana nababa. Ndichidzokera kumashure zvishoma, ndichitanga kurima munda uyu ini ndakatanga kurima 2004. Munda uyu wakanga usiri munda wangu. Ndakakumbira baba vangu inini ndayaruka, baba ndoda kunorima kuti kumunda yasekuru. Zvikanzi chienda kuna baba mudiki vainzi Achando, unotaura naye vaende kuna mukoma kureva baba waMike, vanokukumbirira kuna mukoma. Ndakataura nababa mudiki seprotocol yandanga ndaudzwa nababa mumusha kuti ubudirire, enda kuna baba, enda kuna baba mudiki vazoudza mukoma. Ndakanotaura baba mudiki Achando, vakaenda kuna baba mukuru Angribert, vanova baba waMike. Baba mukuru Angribert akanditi, mwanangu waita zvakanaka, wagona chaizvo nekuti ndakandiri kunzwa kuti minda iri kupera kutengeswa nababa mudiki wako Achando achibatana nevamwe. Saka zvawatiwo wafunga kunorima kumunda, enda unochengeta minda, rima minda yese yaunogona. Ndikati ana baba chandanga ndichifunga, ndakatichifunga kuti ndofanira kuvaka garden, imba yandinochengetera kana kuti imba yandinoshandisa kunge ndichichengeta zvinhu zvangu kunonaya ndiri kumunda, asi ndoda kuzokamba kamwe chete ka1 room. Zvikanzi enda unovakira paunoda. Ishoko rakataurwa nababa mukuru, baba waMike. Enda unovakira paunoda, asi unosiya kuchikomo. Ita muchidimbuka. Alright. Tikasika kusvika pane nyaya chacho. Usiye kumatombo, ndikabva ndasiya ikoko. Pandakavakira ipapa hapo Mike ari kuti ndo pamuganho wangu, asi baba mukuru, baba wake akati enda unovakira paunoda. Saka ndatenda zvangu nekuti ndanzi ndidimbuke ndinomirira ipapa. Tanwa mchiti nyaya yakangopinda mudare mangoti nambora. Mungaitoo judgment yacho. Nini judgment handira kutora. Ani judgment ndiye Mike. Pane majudgment maviri emusi mumwe chete dzakapinda dziri nyaya asi iri mudare nderipamusoro. Zvakundiro Mike unotsanangurwa dare maziro apa unoita maererano nenyaya yekutsanangurwa naPride Nyambushi. Chekutanga chandingatotaura pamusoro edare, chandingatongotaura chekuti nyaya inoita takaisa mudare, all protocols were observed. Vakadaidzwa vakauya kudare first time, tikanzi tisumudze dare riuye kuground. Dare rikauya paground panzvimbo, tikaonesana zvese zvatakaonesana panzvimbo, tikazonzi tidzoke futi kucourt the second time kuya kuno, ndopakazobuda judgment ishi. Nguva yose munhu akanga ane nguva yekuti atsvage mawitness ake anoda kuti amubatsire panyaya yake iyo. Saka all protocols were observed. Hapana munhu akambomunyikidzwa kana kubatirirwa panyaya iyo. Saka inini ndapiwa judgment iyi muna 2024. Ndakati mukoma ava vakavaka, handiti endi mukoma. Pavakatovaka 2018 taitoya nemamwe madzikoma kunoku kudare, ndichivaona zvangu vari kutomhanyidzana nenguva kuti vari kuona kuti tiri kuita nyaya iyeyo, ndikabva ndavasiya hangu vakadaro. Saka ndavanzwira tsitsi, ndakatuma vazukuru anonzi Kevin, Anthony naChatambudzi. Ndikati kutanga kwa2025 ndikati endai munotaura namukoma kuti ndiri kuziva kuti makavaka, kana muchinge musati matengesa dhunduru renyu repazasi ngatiswapei, indokupai kwamakavaka indotaura kuzasi. That is 2025, beginning of 2025.
gore rese rakati zi, hapana kana chavakataura. Ndazouya ndanzwa kuti munda wangu iyo, because munda uyu ndine imwe judgment yandinayo panapa yaNdengera, akanga akatenga dhunduru iroro. Ndokunzwa kuti akatengesa right now. Saka ndokubva ndatora mapause ndakunisa mademarcations paland yangu. Ndo zvamaona zvazotisvitsa kunogara. Badare kana mune zvimwe zvamungada kuziva makasununguka muchifunzi. Nepandisonzwisa mati akatengesa dhunduru racho ndiani? Pane mumwe andonzi Ndengeyawo an outsider akamhinga atengeserwa nemunin'ina wangu. Tikauya kudare 2018 tikanzi timudzosere mari yake, ndikamudzosera mari yake. Ndiye akatengesa dhunduru rangu izvozvo. Dhunduru rangu kuti rakatengeserwa Ndengeya uyu rakamira sei? Kune kwairimwa, because madhunduru aya aichekwa, kune rodhi mbiri, ekuseri neyekuno. Asingapfuuriri kubata rodhi nei, maichekerwa muchibva kurodhi inoyi muchipinda mudhunduru menyu. Saka madhunduru aichekwa achibva kurodhi. Saka kwakavakira mukoma pavakati kwavari kuti kuchikomo kwavakapiwa. Ndokwataipinda nako tobobonora mombe tichirima. Ndakatokura kubva ndichizvarwa ndokwatai. Dhunduru rakatengeserwa Mike Ndengeya rakamira sei? Rakavakwa rakaita sei? Ranga risina kuvakwa, ranga risina waya. Ranga risina. I think ngataurei present tense. Pari zvino zvakamira sei? Akutorina, ini ndindakaisa mapause. Musi wandapedzisira kuenda kumusi wa4. Handisingazivi kana pane development. Shoko randanzwa nderekuti hanzi musi wa1 January. Iwe ndipo wakaenda ndobva wanaisa fence. Uchiisa yadhi yaPride mukati mewaya yako iwe. Musi wa3 January ndakaenda ndichinoisa mademarcations panoperera dhunduru rangu handida kuisa waya. Mademarcations uchiisa musha waPride mukati memapango ako. Musha waPride ndiwo uri pajudgment wakanzi anofanira kunge abvapo by September 2024. Ndo musha wacho utaurwa iwowo. Saka iwewe wakaisa mapango uchiisa musha uyu mukati mako iwowo. Handina kuvavharira, ndakaisa mapango pamakona eyadhi yangu. But makona acho ari kureva kuti musha uyu mukati memapango iwawo. Iyadhi yangu. Zvidaro judgment ikanga yapiwa hausiriwo neenforcer. Judgment ikapiwa inoenforcwa nedare rapajudgment. Kana iri kwamambo, message of court wamambo ndiye anoenforcer judgment. Kana iri kwamagistrate court, deputy sheriff na message of court ndo vanoita basa iroro. Ukapiwa judgment nedare, hautore simba wesa mumaoko mako woenda unoita iwewe. Tinoteedzera nzira dzedare. Judgment wongu nayo, asi iwewe hazviite kuti uende unoisa, unozvitarira wega iwewe. Dare rakapa mutongo iwoyo rinofanira kuvapo richizadzikisa zviri pamutongo, kuti iwewe uende uchizviita wega hazvisirizvo. Handizvo zvinotaura mutemo. Wataura zvakare nyaya yedhunduru ramaiti muda kuswapa, rawaiti wewe kuti dhunduru ravavo riri pazasi pedzimba dzavakavaka rakamira sei dhunduru? Harina kuvakwa, harina kufenzwa. Saka chazoita iwo makambe mataura muchiti muswape, chazoita kuti nhasi uende unoisa mapango musina kupedza the process yamamatanga ndei. Ndakaenda ndikanobvunza vandatuma zvikanzi hapana mhinduro yavari kuburitsa gore rese. I think the proper way is you need to reverse zvamakaita mega, then moala wadare ramambo ndo rine simba rekuita izvozvo. Bose ukaenda ukanenforcer judgment wega iwewe mukatemana ikoko chichi chaitika. Handisi kuziva nzvimbo yenyu, handizivi mamiriro ayakaita, but manzwa zvandataura. Judgment kana ndosaka hurumende ichitomeka sure kuti dare ramambo rina messenger. Handiti ndosaka kuina deputy sheriff
ndo vanotenderwa nemutemo kuita mabasa akaita seiwaya. Nokuti basa iroro ukatoti even kutofambisa mapepa chaiwo, munhu anogona kutoramba kuuya kudara achiti inini ndakapiwa bepa iri nemunhu asiriye. Either unopiwa nemupurisa kana kuti namessenger of court. Ndo vanhu vanotenderwa pamutemo. Iwewe chaiwo ukataapulaira mudzimai wako maintenance, ukazosvika uchimupa bepa kudai, anorega kuuya kotobva ndakapiwa nemunhu asiriye. Ende pamutemo is lawful. Bepa iroro unofana iwe unonopa mupurisa ndiye opa mudzimai wako. Ndozviri pamutemo. Judgment wakapiwa unayo. Kuenforce judgment iyoyo kunoitwa nedare rakapa mutongo iwowo. Tikunzwanana here ipapo? Ndiri kukunzwai. Saka ma-actions ekuenda kunodzikira mapango, dare risingazive ari kunze kwemutemo. Handisi kubata judgment. Ndokumbira kubvunza mambo. Bvunza? Munda wangu wakatengeswa. Ndofanira kumirira kuti vanhu vatange vaisa fenzi. Munda wako wakatengeswa ndeupi? Ivo ndo vangatotaura because ndo vari kugarapo kuti rakatengeswa here dhunduru, because inini vanhu vakandiudza sabhuku makaudza vakandiudza kuti dhunduru rakatengeswa. Iwe Pride ndiwe sabhuku here? No. Iwewe umbowo hwako hwokuti munda wakatengeswa huri papiwo? Ndiri kutaura vanhu mambo, ndakaudzwa nasabhuku maudzwa kuti munda wakatengeserwa mukadzi wekuHeadcliff. Asi makuhwa here? Handizive masabhuku kana achita makuhwa zvavo, asi inini ndakaudzwa nasabhuku maudzwa kunzi munda wakaita sei. Iwewe chii chawazoona chinodudzira kuti munda wakatengeswa zveshuwa? Inini handina chandandaona chinodudzira, asi ndakaenda panext door ndikaudzwa nhoroondo yese kuti mukadzi uyo akatouya vakarara pano vachidyara chibage. Izvozvo hazvina basa izvozvo. Basa rako iwo kuti uchengetedze musha iwoyo, kuti ani nani akatengeserwa ipapo abve ipapo. Asina chaata atomboita ipapo ngaabve ipapo. Anopiwa mari yake kwaakaisa. Ndati iwe hazviite kuti uise waya uchipoteredza musha wemumwe. Pandiri kuramba ipapo. Hauise waya uchipoteredza musha wemumwe. Munhu wega angaite izvozvo ndimambo chete, kwete iwewe. Nekuti ivhu rati kutora nezvara iri ivhu ramambo. Saka imimi hamuna simba rekuita izvozvo. Zvinoitwa namambo izvozvo. Ini nangu handaisa waya mambo. Ndakanobvunzwa kumapurisa vakanditi munhu haavharirwe. Kana iri munda wako unogona kuisa demarcation. Saka ndakuti mademarcations iwawo anoiswa nani? Namambo. Nekuti ndo muridzi weivhu iroro. Iwewe hauna simba rekuisa mademarcations iwawo, especially considering the fact yekuti pane judgment yakabva kwamambo uye pane musha. Tikatarisa document rinonzi Traditional Leadership Act, the person ari kuita oversee zvinofanira kuitika mumusha menyu ndiye munhu uri kunoisira maboundaries. Handizvo here? Pane nhoro. Aiwa, ngatifambidzanei. Pane nhoro ndokutoti vatoitaura zvecommunal land. Handika iwewe hauna simba rinodarika mutemo. Handiti munhu akapiwa simba mumusha menyu ndisabhuku. Sabhuku riri ziso ramambo. Handizvo? Handitika vanhu vaviri ava vakagadzwa zvichiteedzerwa mutemo weTraditional Leadership Act. Saka sabhuku namambo ndo macustodians ecommunal land. Ndo vanofanira kuziva kuti apa pagere ani, ndo vanofanira kupa maboundaries, ndo vanofanira kunongedzera. Handiti ndine judgment imwe amene kana maiverenga yekutoti vaisatondibhadharisa mutero wangu wandaivapa mari. Saka that is besides the point. Ngatifambei tese. Sabhuku wacho wamuri kuti sabhuku ari reliable. Wandiri kuti I think you need to change your statement. And correct it. Chinditi wandiri kuti sabhuku uri kureva kuti chi? Wamuri kuti ari reliable anofanira kunge ari ziso renyu. Handina kuti handida kuti ari reliable. Handiye sabhuku yomusha menyero. Ndosaka ndoda kukutsanangudzirai magariro akaita. Chimbomira zvokuitsana naro neni. Handika chimbomira zvokuitsana naro neni. Ndati hasiri sabhuku yomusha menyero. Ndati ndivo. Akamapoinda ndini here kandi hurumende. Ndosaka havasi hurumende, ndini ndakaita kuti vagare pavari. Ndozvandoda kuedza kukuexplainira. Saka kana iwe uriwo waita kuti agareka, agara pachigaro ichocho nekuda kwemutemo weTraditional Leadership Act. Handitika kana uriwo wamisa azopiwa pini yehurumende, basa raakuita rehurumende iwo wapasi pake. Ndizvozvo. Wazvinzwa? Ndizvozvo. Saka zvona kuti maactions ako auchaita iwewe mumusha unoonekwa nasabhuku. Sabhuku anofanira kunge achiziva. Ndizvozvo.
kana sabhuku aziva mambo anofanira kuziva. Kana iwewe waita dispute nasabhuku wako iwewe waona kuti sabhuku haakupe fairness, unosimuka uenda kwaheadman kana kwamambo. Ndakauya ndikapiwa judgment wakanzi vapi? Judgment kana waipiwa ndo yandati iwewe you don't enforce a judgment because hauna mvumo pamutemo yekuenforce a judgment. Waiuya kudarira mambo handiti the dispute is between iwewe na village head. Saka iwe hautore simba uchirisa mumaoko mako, unoya kudarira mambo ndoro enforce a judgment iyoyo. mabanzikisa judgment mamunayo ndemono ndanonokero mangudzuka kuti kudarira kupa judgment nokuti richiripo dare ripi mongoti ndenyako yakambotongwa izvi asi zvazvanhu zviitwe nemunhu andatongwa naye asai zvaitwa sei asai zvaitwa izvizamotaura tototry by all means ishe wangu kuti minda isatengeswa. Ndozvatiri kurwisana nazvo. Vanhu vatiri kuuya navo koti kunonga vachitimhangarira ndo machief culprits ekutengesa minda. Handiti uyu munda wamakaisa fenzi uyu ndo munda mumwe chete wamuta wakatengeswa vanhu vane mumwe ndo mumwe chete kune chikomo kwacho kuri kutaurwa nekunorimwa ndo munda mumwe chete iwo. Saka uya anofanira kugara kupi? Anitone pake pakauya dare kusite anitone paaigara nemukadzi mukuru pazasi. And if you ask me panga pasiri pake futi ndobva ashifta mukadzi wake ashaika ndobva auya munda medu ako vakaimo. Saka patakautoya kunoka akanzi pride dzokera padongo pako unogara ipapo. Makamita sabhuku rini? That is 2016, I think 2016 ndoko zvaitika ipapo. Saka zvese zvatutora zvazoitika papizvo zvekuti izvozvizvo mutora muchiti kuzogara. That is kuzotanga kugara ipapo. I think it was around 2018 somewhere there, 2017 2018. mimi panoona kuti kukanganisa kugara maigo inonoka sei muchimbusiya kuti ndataura wani kuti patakafamba nematsiko machiita zveminda vanga vato paroof level ndichitoona vachitomhanya kuti vapedze kuvaka. Ana amhanya kuti avake ivo komapride achivaka musha wake. Minoti ndiwake aivaka ipapo munda mangu. Pane nyaya dzatisingatonge tega kana tiri mumusha wecommunity. Handiti? And the community yemusha is bigger than individual. Ingwani nyaya yakapinda mudare mamambo wakauya. Community yemusha is bigger than individual. Imi muri vanhu vamwe chete kai. Pakati penyu hapana mutoro wakapa. Ndizvozvo. Muri vanhu vamwe chete. Saka iwewe waunotoda kuenforsa zvakajajwa hapo izvo. Zvakufanira kuenforswa either nemusha kana kuti namambo. Iwe kuti uzozvienforsa as an individual ndopandiri kuti that's wrong. Kana muchiti musha maybe ndopanisiri musha ndikuti vagari vakoma vako vana baba vako nevagari vemumusha ndo inonzi village assembly ine simba kudarika iwewe uri one. Kana iwe waona kuti izvi zvadai izvi it's either waiti sabhuku anoredza village assembly nekomiti yavo yevanhu 7 vochiita basa iroro ndo yakunzi village assembly pamutemo. Kana waona village assembly haisi kukupa fairness unodedza mambo wodedza village assembly kana kuti wodedzwa headman wotumwa namambo kunzi unganidzai village assembly muite zvakati. Asi kwete kuti iwewe uri one uende kunoita zvinhu izvozvo. Ndatanga ndaenda kuvanhu vemutemo wezi yanga yamutemo mapurisa akaenda nokwanisa na mapurisa. This is not a criminal case. Inyaya yeivhu nderamambo. Mapurisa vanoenda na mambo kare ndada kuisa mademarcations. But uramataura the very same thing. I think it's good to respect each other. Toteerera tonzwa. Zvozvo zvokurevei. Ndati pawakatadza ndepekuti wakaenforce judgment yamambo uri weka. It's either judgment inoenforcwa nevillage assembly kana kuti namambo kana kuti naheadman. Iwewe hauna simba rekunoenforce judgment uri mumusha. Village assembly ine power kudarika iwewe. Saka usaende as an individual kutonga musha wese kuti zvandaita ndizvozvo. Hakuna mutemo unotonga uchidaro. Aiwa ndautonga musha mangu ipapo ndopandiro kutoisa maboundaries koko kwawakaita ikoko wakatyora mutemo nekuti the Traditional Leadership Act empowers the village head to do basa rawakaita iwewe.
ndakuchikumbirayo mambo muchindibatsirawo pamutongo wandakapiwa nedare renyu kuti mukoma vabve. You don't come that way. Panapa uri musungu. Nyaya yatakagarira panapa wauya semusungu. Handiti? Saka you don't tell me that way. Aiwa ndabvuma mhosva yangu kuti ndakaisa maboundary. Saka ndakukumbira kubatsirwa nemi. Chinhu chekutanga unotanga wanobvisa uku. Wotera protocol yokuyazodza mambo. Kwete kuti nhasi wauya uri musungwa muno ndikukutsanangurira obva wanditi saka chitouyai. No, that's not how things are done. Ukonanya kutya. Judgment yako yakapiwa inongochinjwa. Mapepa ako wakapiwa ndowachirungu uripo akamira akaita se akadaro paunongonza mambo chete pawakanganisa ndepekuno uzonoisa auri kuti mapega aya waifanira kunge wakaisa uriwe direct da wakadzoka kuno udaro woti handitika ndakapiwa judgment ishi munhu haana kuteerera zviri pajudgment papi ipapo dare ndorochiti takutuma munhu kunoisa mapegi papi ipapa watenga rwatanya yakapana chambochiti saka ipapo chete ndopafanira kuti ndasi kutoziva kana nguruva ndakanoita basa ndaisafanira kunge ndakaita inini pachangu refanira kuti une vamwe handiti ndokuti iyo zvinoitonzi mune makatosura munogona kupedza mabatana matemo kana kukwadzana saka ngazviitwe nevamwe vanhu ifanira kuti wana mambo chete iwe waifanira kuva nejudgment yako kuti mambo dare ramambo zvoti akabva akaenda dare riripo mambo varipo vaingoti nyaya yamakambotonga izvi zvakanzi zviitwa pasawo zvoti vase azoo zvandibatsirewo zviitwe chete Sorry kuna mambo, sorry ndakakanganisa. Kwavari ndinoti sorry ndakakanganisa but ini ndiri munhu ndaane makore ndisogara pamunda wangu ka wandiri kunzwa kuti wakatengeswa. I'm not happy. Sorry but fine. Inonobvisa mapango ako wakaisa pa. Ndikunobvisa. Inobvisa mapango ako wakaisa ipa. Unobvisa. Totanga futi patsva kuti 1. Ndaane makore hatina shona inoti sorry but. Hatina shona inoti sorry but. Pamusoro ibaba. Usauye kudarira mambo kuyazonditanangira. Handika? Kana uine simba rako somewhere else not mudare mamambo. Inobvisa mapango ako iwayo uzive protocol inofanira kuteerwa. Woitevera nemazvo, basa roitwa nemazvo. Kwete kuti basa rinoitwa in the way yaunoda iwo. Handizvo zvatinoita. Pamusoro ibaba. Mundaika ambuya vedu vakafa vikasara yogoverwa. Inini ndakatopiwa. Ndichada nhoroondo pano. Ndati uyu ngaabvise mapango akaisawo. Toteera protocol yezvinofanira kuteedzerwa. Kwete kuti muyozotanangira dare ramambo motanga kundiudza inini kuti itai zvinhu nenzira dzakadai. Kwete, handizvo. Handida kutaura zvejudgment iyi. Ndati the way yamakaita ndoisiriyo. Mutemo unoti sabhuku ndo muziso ramambo mumusha. Asi ndiye sabhuku arotikanganisira. Unotaura izvozvo kuna mambo. Kwete kuti uende kuna sabhuku kunomisa cheni muhuro. Hauna simba rekuisa sabhuku cheni muhuro. Anoisa cheni muhuro kuna sabhuku ndini. Handiti ndini ndinoisa sabhuku cheni muhuro. Handida kuti sabhuku wangu ari right. Kana sabhuku wangu ari wrong ndinomusunga. Ende ndino mambo ane simba rekumisa basa kana ari wrong. Imi michenyuka puruvhai kuna mambo kuti sabhuku ari kutengesa musha. Handiti munouya kuzopuruvha kuna mambo. Kana sabhuku ari wrong mumusha nyorai tsamba kuna mambo. Mambo sabhuku wedu ari kuita musikanzwa wekuti. Handiti ndine simba rekudedzera village assembly yemusha wenyu. Moya ndozvionera ndega ndobvisa sabhuku pachigaro. Imimi vari mumusha hamuna simba rekuita izvozvo zvamunoita. Hamuna simba rekutara maboundaries mega, hamuna simba iroro. Hamuna simba rekunodyara mapegi mega mumusha, hamuna simba iroro. Ende basa iroro harisi remapurisa, ibasa ramambo. Nekuti mambo ndo muridzi weivhu. Ende unobvisa mapegi iwayo, mapango iwayo ngabve. Togara pasi, totanga pasi, toteera protocol yekuitwa zvinhu zvemusha. Ndati village assembly is bigger than any individual. Vana vese vemumusha kana vakaungana sabhuku mwana. Handiti asi kana sabhuku ari pabasa rake akabata bepa rake remutemo vana vemumusha muri mwana wasabhuku. Handi mukuona zvinhu zvochinjana. Kana taungana semusha tikaita chisungo ichocho chinobata sabhuku futi. Handiti but kana sabhuku ari pabasa rake kana zvinhu zvaitika mumusha munhu anotanga kubvunzwa ndiani? Ndisabhuku. Saka ngatinzwisisei the interchanging yemaroles ipapa. Tozoziva kuti how do we discharge kana takuzoita basa racho. Tirege kuita zvinhu nenzira inokonzeresa bongozozo mumusha. Ndakumbira kubvunza mambo protocol yandikufanira kuteedzera paya yakamira sei. Right, kuenda unobvisa mapango
handitika mabhiza mapanga mudzoka kuno kunodare kwamambo nemapepa enyejudgment ayo handitika mosikoti manya yangu yakatongwa kudhara yanga yanzi idai asi hapana chatanga kuti asi kufamba handiti dare rakutanga kuchironga neuchina mberi zvakajeka izvi ndozvo zvinofanira kuteedzera tichiitezvo wazongakashama yangu pozongoti sorry but yanoita kuti mambo ndakakanganisa ndakutedzera chi protocol judgment yako inombobatwa inomboitwa sei ndakabvisa kabhatika ndakabvisa aiona Takati nechikumbiro kuna mukuru vara ndonga muri kunzwa makurukurirwa ari kuitwa izvezvi isasabhuku nyakudya ndine madzudzo nevamwe vanhu vakawanda vakatotorerwa ivhu ravo namike vamwe vanotya kuti nyaya dzavo dziende mberi mushure mekutorerwa ivhu ravo vakarwara mwana ari mumusha mangu padhuze paagere waagere naye ndepake itsika yemararamiro ake yaanoita munda wari kuti munda wangu amai vake vari kutaura kuti vakapuhwa munda ivo nasekuru dziri nhema mukoma varipo the oldest musha medu apa varipo handisi kushora mambo vakatonga judgment yavakaisa asi kuti ndakakumbira dare kuti zvanga zvakadii kuti tiungane semusha dare rikaramba kunditambira rikaita appeal dare ndikukumbira nyaya yangu ikurukurwe rwepiri sekretary wamambo akataura iye kuti chisiya dhora ndikubvunza mambo akandikamusiyira dhora akandipindura manheru kuti mambo vati hatikwanise kuidzokorodza saka ndakadatoya muno ndandaputsikirawo makumbo amambo nyaya yangu yadzoka rwepiri mudare ndakatore chikumbiro mambo chokuti judgment yakaiswa iyi iongororwe zvakanaka inoreva kuti munda uyu amai vakaupuhwa 70 something 1970 something amai apa ndovari kuti ndiwo muridzi wemunda munda iwoyo variti vakapuhwa naasekuru vakautengesa nababa vari vapenyu vakasiya chikomo chakadaro chikomo chinonetsa nyaya yako yavamhangara ndeiyayo yatagarira pano ndene dispute iyoyi ine judgment ina mike apo wada kushandisa rurimi rwangu zvirizvo nyaya yavamhangara munome nyaya fenzi yakaiswa musoro pamusoro imambo munda imiviri kwakatengeswa nekwangu inini kwakaiswa fenzi kwakatengeswa futi kwangu kwakaiswa boundary kuchibatanidzwa nekwakatengeswa ikoko handiko asi kuti minda pakabatana kuti pakatengeswa nepasina pangu inini hapana pachikomo kumunda ndokwakatengeswa kwaari kuti iye kwakatengeswa inawo isiri muvillage mangu yakatengeswa munhu akatenga land ndobva aitengesa again fotokopa judgment upe sabhuku iwo wodedzera village assembly mumusha mako modiscasa nyaya dzeminda yacho yemumusha menyu move neposition yenyu as a village ndati village assembly is bigger than village head handiti chisungo chasungwa nevana vese vemumusha chinonokurira sabhuku handiti asi sabhuku ivavo zvakare ndivo mukuru wemusha mupanzwisa saka kana tadedza village assembly tikakurukura nyaya sekretary aripo ari kuita basa handiti nekomiti yenyu zvisungo zvabva ipapo whether zviri kutsikirira sabhuku kana kumutsigira ndo zvine simba izvozvo handiti saka ndiri kutokudedzera musangano iwoyo moisa nyaya dzenyu dzokurukurwa dzese pavillage assembly dambudziko riri kuuya pakuti imimi masabhuku hamusi kuita basa renyu nemazvo dai muchiita basa renyu mwedzi nemwedzi sezvinotaura mutemo unoti sabhuku dedzera musangano wevillage assembly every month handiti dai muchidedzera musangano iwoyo dai musina activity inoitwa mumusha zvisingazivikanwe nevagari vemusha hapana chinhu chinofanira kuitika mumusha chisina kugamuchirwa nevagari vemusha handizvo zvoreva kuti uyu achiuya achiisa fenzi yake vagari vemusha vanofanira kutanga vazvigamuchira handiti vazvigamuchira fenzi yoiswa zvakureva kuti village assembly ndo yachituma uyu kuti enda unoita izvo yenenge yaane simba asi uyu ari hwana haana simba saka imimi kusadedzera kwamuri kuita musangano iwoyo kuri kusiya gepi rekuti mumwe munhu anenge angofungawo zvaafunga kuita mumusha anoita kana musangano wevillage assembly uchigarwa nguva nenguva zvoreva kuti mumusha hamuna chinoitwa chisingazivikanwi nevagari vemusha tadzorera simba kuvagari vemusha kuti ndo vane simba rekutaura zvikuitika mumusha mavo handiti nekuti nguva tavabatanidza vachinhu chimwe chete
Kana ivhu rikatengeswa mumusha, village assembly ine simba rekuti zviri kuitikapo izvo hatisi kuzvida, musha ndewedu. Mazvinzwa? Mumusha hatina munhu anoti dhundu riri nderangu, iri nderangu, iri nderangu. Yes, uri kurishandisa for that particular moment kuti unge uchirima uchita zvauri kuita, asi iproperty yemusha wese. Handiti iwewe ndiuri kupashandisa sedunga munhu, asi mudziyo wemusha wese. Ukazoonekwa iwewe wakupatengesa pacho pauri kuti ndepako ipapo, musha uri kuti tisu takakupa kuti urime ipapo ugare nemhuri yako. Kana wazopatengesa musha une simba zvakare rekubvisa munhu wawatengesera. Takamboita nyaya yakafanana iyoyo. Mukomana achitaura kuti akatorwa garden rake ranga riri padhuze neyadhi yaMike. Mukomana Mike takamushedza kuti tikurukure nawo iyoyo, akabva adzokera kuHwange. Nyaya iyoyo haina kuzombobvira yakurukurwa nezvayo kusvika nanhasi pese papa Mike. Nyaya yatandaunganira pano ndeyekufedzwa kwemunda. Handizvo? Ndo yaudzwa Mike kuti wakazvita zvinhu pamutemo, ndawakatedzera chii? Ndawakatedzera mutemo. Achino nyaya ndakafambira ndikaramba kuita pakona pepe. Papa bali bati. Imwewo. Asi riye Mike wacho ainzi akakwira bhazi nezuro. Achipira gotsi mambo vachifamba vachiuya. Anotoita aiwa mama, handizofariri vanhu vanozongotaura about my name. Sainai Aiwa pamusoro imamwe ndimbotaurawo. Ndiri kunzi ndo zvandinoita. Iyo kesi iyo iri kutopinda nevillage assembly mangwana muswe Monday vamakasiya mapawo. It's a very totally different case from this case yatinayo munhu akagara pamunda pangu pasina kupiwa. It's a totally different case. Dai mandibvumira taura ndakapiwa naamwene vangu 22. Ndo vakatondipa amai. Asutora nyema dzundu pana pa. Iwo munda iwoyi wadzokufedzwa. Asi uri kutobvunzwa kuti ndakapirwei? Ngatisunge kuti kutotorwa chinzi ndakapirwei inini munhu womukadzi. Ndo zvavari kutaura. Ndo zvavari kuramba kuti amai vakakutirei. Mabasa akamunda wangu ndori